Madam Boss vadecida kupindura maitete vachishandisa comic character yavo Mbuya Musalad vakanda masheds aiwa vakanda chimuti chose musure mekunge vanze ndi Beyonce wekutemu vataura zvakawanda vakati kana nchinge ndashaika mundiindise kunondivatisa pedo nevabereki vangu hazvina basa kuti pane matoilet kana kuti hapana. Vataura zvakare vakati musakundwe na Beyonce wekutemu anogona kuva nekadhi reomari imi musina chamuinacho. This is after maititi vati haiwa vana Beyonce wekutemu munoenda kunoita surgery yekucheka nyama kunge muri kuda kuvhura bhucha. So pane zvakawanda zvakataurwa zvazoita kuti varesponde. Zvimwe zvinosanganisira kuti sei Mofela vasingaende kuma functions zvikiti zvaitobvunzana kuti Naimi ko sei paanoenda kuma functions haaende nemurume wake. Munoti chiripo here marriage iyi vanhu vakarambana kare vaya vari kungogara same roof because vanhu vesocial media uye anozviita kuti umwe neumwe vakurara different rooms but anogarira social media nezita. Maititi ndokuti zvinobatsira iko kufamba nekarume kanohura kanofana kusara kumba kachiwacha mapenti ndobva kwanza ambassador of ribs. She lives for people because vakabvisa maribs avo for people. To be in jail is better than kuvhura uri pamurume. If Kunyara was a person, no situation is permanent. Who knew kuti uchaitira magoo musango. So vabva vadecida kuti zvanyanyisa izvi guys ndingangoramba here ndakanyarara ndichiita kunge ndisiri kuziva kuti chiri kuitika. So nhasi paadvert yavo yeomari vati get your visa card today haungakundwe na Beyonce wekutemu. Zvinova zvabva zvaratidza vanhu kuti aiwa musikana ari kutoziva kuti ari kunzi ndi Beyonce wekutemu. Madam Boss is turning lemons into lemonade. Hazvina basa kuti ndewekutemu here kushini kana kuwishi yakadarika kare asi omari ndo iri kutengeswa apo. So varesponda ivo vachishandisa Gogo Musalad vati ivo when I die please bury me in the rural area next to my mother's grave. Rural area ipi yacho Mbuya ku rural area when uko sina kana kuvaka kana imba kana toilet. What does it matter? Do I live there? Aiwa mugare ikoko but muda kuti vanhu vanorara paipa. Mutofukana muchitoda izvo. Nyaradzo will come. That's why I have a funeral police. They will come and pay tents. They pitch tents. Tents? Pamarore mutenti? Yes. Aiwa kana Mbuya zvite. Yes. Kuma toilets. Vanoitira musango. They will put toilets. What is wrong with you? Are you out of your mind? Aiwa Mbuya tinokuvigai munomu. Tongo kuvigai munomu. Mochemero kumanshoni yenyuko. Monoviko. No. When dying is dying. Aiwa Mbuya hazvo. I want to go to the rural area. Don't live for people. People word. Look, if you live for people, you end up in jail. Stop. Vazotaura zvakare yepaHeathrow ndokuti ivo pane wakabhaniwa ivo sehama yemunhu uyu havagoni kumubatsira kuti apinde muEngland. Vataura zvakare kuti dzanyika mbiri dzekubhaniwa dzinoita kuti musikana uyu asafambe. Zvinoita kunge majokes asi vari kutoziva zviri kuitika mumastreets. Inguva inorwadza kuti munhu ari kuchema brother yake but then anova forced kuresponda to this. No. Which airport are you? At Heathrow. Why did you carry those things? Hey, no. Yes, they will ban you. They will ban you. I told you. So zvinobva zvaita sekutamba asi vari kutoudza maititi kuti vari kuzviziva havo zviri kuitika. Guys pakaipa pane vatoenda kwamaititi vakadriva kuti vanosvika vaone kuti kwakamira sei. Vari kuti ivo aiwa musango but maititi vaprova one vakati imba iri kudema zvamunonyatsoziva haina kumbovigiwa vanogara vachiposta zvese but munhu uyu wazoposta video rake waratidza kuti ari kudarika pazvimagrosa zvekumusha ndokusvika achiratidza road yacho kuti inofamba
kufamba sei. Yes, kumusha zvagara, what do you expect? Haunga expect highway ka kudema ndosika vachimanya nema 4x4 kuratidza kuti off road iye. So vataurayo vakati kune vese vari kuda kuuya kuzovhizitira maititi musaite zvechiwaiwai, nyatsosvikai mubikirwe tea, muvhurirwe dhoo, mupinde mukati muone zvamuri kuda kuona. Itori mansion chaiyo kudema ikoko. So guys, ndo zviri kuitika ma-streets izvi. Pakaipa tati chiti Madam Boss is going to take a step back from social media. Vamboita grave the brother, but pampacho pantoda kuti aiwa umanye manye kuti chingwa chiende patafura. Do leave your comments on what you think.